views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubo cha content, chitubo chisingapwe, chitubo chinoniwane munhu wese, chitubo chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubo ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosoka uri panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wemanapa angokutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje manje ndiri kufambira nyaya yaProfeti Madungwe, hombe yavavhura. Handizoziva hangu kuti why in the first place tichivati prophet, because one anonyepa zvokudaro hanzi ndanga ndiri kudenga ndiye ega munhu ari kuzvita akaona Mwari akararama. Saka ameno ini ndongomuti fake prophet or a psycho prophet. Hakuna muprofita akadaro, but toti timbotorera nyaya yake tinzoti ari kuti chii, because hanzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamuseka. Saka ngatimbomupawo 5 minutes timunzwe achitaura kuti ari kutaura kuti chii. Kune vachazoda kuona the full interview, and munoona the full interview pachannel ya DJ Sparks. Big up DJ Sparks, maworks muri kubata baba, tiri kuzviona handitika aiwa rambai makadaro. Munonoona ipapo mozvinzwira. But zviri kutaurwa naMadungwe panapa zvokuti hanzi 2030 denga ratendera rabvuma. Amen. Regai tinzwe vaMadungwe vachitaura kuti zvakamira sei, uyezve imimi munoti chii nazvo. Mawana aiwa tinotenda. Saka ameno makapesisa kuenda kudenga rini? Mane nguva yakareba sei mustar? Today I was in heaven. Even I stay in heaven. I'm the evil commander. Ndichitomuka. But today nandema meetings akawanda like chitaura zvinhu zveZimbabwe, chitaura zvinhu zvemutungamiri wenyika about 2030 vision. Pane zvachitaurika about the heavens. Tambonamata tikadai. Saka zvakamira sei 2030 vision? Tinoda kuti ubva tainzwa ka. Alright, mazano ndiri kupa zviprofita zvakawandisa. This week I think I have gave about 2 to 3 more prophecies. Pani enda panas makuseni yatovapo yatapa about the president of Zimbabwe. Inini I'm a prophet, I speak zvinodiwa by God. So wachimbotipaika zviprofita zvamakapa. So this week I saw the heavens were opened. Then I was connected to the heavens in Pano Panyika. Then I saw 2030. Then I asked the angelic yanga mirror alongside those numbers. My numbers, and what does these letters or these digits represent? 20. Especially gonna in heavens, pakunyuroma digits. Do not be troubled, my prophet. This is about the Zimbabwe politics. Tungamiri we Nika Zimbabwe. Arkubvumizuri kushika 2030. Then the heavens is confirmed. Yes, he is being allowed kushika 2030. Even approved by the Constitution of heaven. Then there was a lot of smoke on the throne of God. Then the one who was on the throne of God ndokubva vasimbisa zvanga zvichitaura with the angelic kuti it's me who chooses the leaders and remove them. Saka we can fight when Zimbabwe can do this, but this is the will of God. I am not here to please anyone. Tunotaura zvinodiwa naMwari. Leaders are chosen by God, whether munhu unomuda kana kuti haumudi anditika, but leaders are chosen by God. So this is the message yanga ichitwa given to the servant of God this morning today kuti the vision 2030 this is the will of God, not the will of people of Zimbabwe. So vana veZimbabwe munozojoina mune zviri kudiwa naMwari. Zvana nema-election munojoina zviri kudiwa naMwari. Anditi kuti David toda kumuita mambo, but zvinotanga zvaitwa approved by God. Saka in heaven it is now satisfied.
sezvakaita sacommissioner of oath. Saka inini a prophet is like a commission of oath anoti zvinhu izvi zviri true, zviri genuine. Saka zviri kuitika muZimbabwe, it's not an error or what aiwa zviri approved. This is in line with zviri kutodiwa naMwari. Saka vana veZimbabwe tozongoita jump in toti vision 2030, but I see yenyu vision 2030 ndiyaMwari. 2030 is not your vision, it's for the vision of God. But Mwari wada kuti Zimbabwe iprosper. Saka the moment yamunonyanya kuchinja ma-leaders, zvino the same tuna America do not, that's why yakubatwa neChina, boss iri kunyanya kuchinja ma-leaders. The more yamunochinja leader, kwaya imwe another vision, you are like mavaka monza another leader, you destroy. And look zviri kuitika from the history of America right now. Anga aripo the leader neavapo iko zvino Mr. Trump uya ari kuya achirevhesa zvaitwa newe. Saka kuno kwamunoenda as a nation. That's why China yakuita catching up USA. Saka ndo zvisiri kudiwa naMwari. That's why Mwari vati let us extend. Even God wants to extend kusvika kana 2035 kana kuita life president pozo yomwe munhu. Because even wana David vaitunga ma 40 years. Not izvenyu zvema 10 years vamuri kutochema kuti kana kuti madungwe maybe aiwa hapana chandiri kuda idini, tiri kungotaura because ndatumwa naMwari, ndiri pabasa as a prophet. Andidike vaitenga ma 40 years. Saka there is no need for us to complain. Then I gave another prophecy. Right, rekandimbobvisa mabhingo because ndakuona ma-reactions enyu pandinenge ndakutaura izvi. Uyu mufesi arapa uyu wamuri kuona uyu madungwe uyu arapa uyu murwere wepfungwa. Pfungwa dzake hadzina kunyatsokwana. Sorry to say this, but ari kuda rubatsiro, ari kuda kuvhenekwa pfungwa dzake. Ndosaka achiita chechi ari 1 nemukadzi wake achitora vhidhiyo, ndiye ega anenge achingoti amen. NdiMwari upi anotendera kuti vana vake vatambudzwe zvakadaro? People are suffering right now in Zimbabwe. And unoona umwe munhu akaita samadungu achitaura kuti hanzi 2030 Mwari vatendera 2030. NdiMwari upi anotendera kuti zvinhu zvakadaro zviitike? Ndopaipa munozoona ndichiuya panapa ndichituka maprofita ese emuZimbabwe ndichitaura kuti vanhu ava vanhu vefake, vanhu ava mabogus. They are just using the Bible to brainwash you. Chii chakadaro ichochocho? Ndiani munhu wamunomboona kana kuti wamakamboona anoenda kudenga anodya beef naMwari? But I understand Zimbabwe takaomerwa. MaZimbabweans, we are very desperate. Taungoita zvese for the sake of clout. And kuZimbabwe ukatoita zvinhu chaizvo ukatoudza vanhu chokwadi, ukaimbira vanhu music chaiyo unenge uchitotadza, unenge utori wrong. Look at Captain Britain. Marumbidzirwo anoitwa nevanhu neupenzi hwaanenge achiita. Ndo marwadzo atiri kusangana nawo, ndo kudzimbwa kwatiri kuitwa munyika yeZimbabwe kuti takuappreciata upenzi. Ndo zvatakuomberera izvozvozvo, ndo zvakupirwa vanhu mota izvozvo, zvinhu zveupenzi. But takazvitaura, tichazvitaura, ticharamba tichizvitaura. Emerson Dambudzo Mnangagwa and his team, ZANU-PF yese kusvikira kune munhu anotsvaira, they failed. Vakundikana. And hapana kwatiri kuenda. We can give them 60 more years, they won't achieve anything. Hapana kana chinhu 1 chavari kuita chine musoro. Vakundikana, makundikeni. Aya mabootlickers aya akaita sana madungu aya varungoda kupiwa mota nekupiwa mari ava. Ubenzi, usaskamu. Iwo unotaura kuti unogara kudenga uchishaya mari yekubhadhara rendi. Kushaya mari yekubhadhara rendi madungu, haana mari yekubhadhara rendi. Anoswera ari mubhabha achigera vanhu. Ouya paplatform ameno takapedzisira kudya nyama rine. Nhamo yakamurova zvisingaite. Kuti atouya pavidhio painterview yaDJ Sparks iyoyi akatobhadharwa kunzi auye because anenge asitorina mari yacho. Zvinhu zvinonzwisa tsitsi wouya public platform wotanga kutaura mashoko akadaro tanzi 2030.
paari Madungwe papapa haziye kana payslip uyu, paari papapa haana kana kwaanomboshandanda. Zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi. Mubvunzei paari kuti akapedzisira kudya magrapes rini kana maapples zvawo. Haazvizive zvese izvozvozvo, but anouya papublic platform achitaura danzi pamberi neZanu PF Vision 2030 yabvumwa naMwari. Iye shamwari, Mwari haasi wokumba kwako, Mwari haasi mufeso wako Madungwe. Usaita kuti tikutuke zvatisingade kukutuka, siyana nazvo zvaunenge uchida kuita izvi. Nyengererai mota, pihwai mota, mupiwa mari nembavha dzeZanu PF ikoko zvakanaka, kwete kuda kugumbura vanhu muchitaura zvinhu zvisiko, zvinhu zvekupenga zvamunenge muchitaura izvozvozvo. 2030 ndo chinhu chisiko, nyangwe vari kuramba vachichipusha, but I'm telling you pandiri panapa 2030 vazhinji venyu vari kuti 2030 achange aripo, muchaona kuti naiye wacho achange asipo, nemiwo futi munenge musisipo. Because the generation yeZanu PF, yema-leaders eZanu PF, vakura madhara esaya. Whether we like them to live kusvikira 2050 hazvife zvakaita monyeba chaiko chaiko. Ndo mashoko anga ndangoya nawo zvamanje manje kuti nditaure zvinhu zvinonzwisa tsitsi. Ukaona kana ganda raMadungwe murwere, ari kutorwarawo zvake mudhara, haasi kuwana chikafu mudhara. Yet anoenda achirumbidza vanhu vari kuita kuti vanhu vaomerwe, vanhu vapinde mutsekwende, vari kuuraya vanhu mhondi, mbavha dzeZanu PF. It's so sad and it's very bad coming from munhu akaita saMadungwe. And tova tatomuti prophet futi, prophet one, prophet way. Come on guys, zvinhu zvakadaro hazviko izvozvozvo, hazviko. Ndo nyaya yanga ndachingoti ndiuye nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the group behind the scenes, to inspire for now. Let's meet in the next video.